Tatovapo panzvimbo guys paHarare International Airport waiting for celebrity Rainyika. Welcome back to your channel. Musakangamwe guys kusubscribe kuitira kuti pese panoitika zvinhu zvese tisu tinotanga kukupa information izvezvi zvitakatomira pano vanhu vakachena naika veministry yetourism ndo pamuri kuona arts and culture zvese zviri kuitika ipo pano. Saka ngatikurumidze tabata nzvimbo matickets akupera tosangana manheru guys muye nemafoni akachati tigogona kutora mapictures necelebrity naika.